Mhuri yeZimbabwe pakabhaizika big time. Zvokutoti even nanhasi inini ndechitombozvigaya kuti chikunyazoitika chii. Inyaya haisi nyaya yekuti gumbo rapati 2 here yakuda kuitika nyaya iyi. Because last time Magaya vambobuda nebheo rake remari yanga yakawanda chaizvo, and a lot of you guys maitobvunza kuti iwe mari ndo iri kunzi yabhadharwa pabheo here. But this time havana kuda kunzwirwa tsitsi. A lot is going on. Because ukaona achitaura kuti aisu takamakwa kaisusu ndichazotaura ndichiri nenyaya dziri kumakotsi asi anibvunzo ndizitaura. Maybe ameno mweya wanga wabata kana kuti wanga waita sei. But one munhu iye, one thing that I know is one munhu iye anenge aripo pakudzvanya kuti anenge akabata remote yacho anogona kunge akafila offended nezvinhu zvakaitika pane nyaya yaMagaya iyoyi. Tichazotaura edu pane dzimwe nyaya dziri kuitika, nyaya yana Wota Muzembe kuti chii chiri kuitika. Umwe ameno anozviti Muzembe, ameno ndi brother waMuzembe oro mwana waMuzembe azobudawo kuda kutaura uside rake renyaya. But it's dangerous, especially uri hama yacho. Usataure, musacomment, don't comment, especially nyaya dzine dziri mumakotsi dzena kuti munhu anyo ari mukati. Usacomment because ndo zvinotobva zvatotorwa izvozvo zvotoshandiswa against munhu iye. Siya vanhu anafombo isusu nerimwe team tingotaura nyaya zvatete tichingoita izvozvo. Ukabvunza iwe kana uri hama or something, tiza journalist, usamire pana journalist, usamire pana vanhu vechichi vezvivhitivhiti oro any, cause mangwana you regret kuita zvinhu zvakaita seizvozvo. Zvinhu zvakakosha. And for those people vanogara vachiti nyaya yaMagaya iyi musazotaure touch not my anointed one, makada kubata my anointed one munokwara. Handiti musabate my anointed one. And I'm like, guys, onaika inyaya dziri kubuda dziri kuitika idzi paponyu pakatopindawo vaitobhadhara kana majournalist kuti varimpa nyaya ichinyorwa zvichita sei, vachinobhadhara maadvertisement vachiadvertise kuti zviende kumberi. But chiro mubhaibheri macho handambona pakanzi munhu waMwari akaita nyaya yanga asataurwe nezvake. Nameno I don't understand. Ndiri kutotaurawo zvangu ndiri pakutotry kurespecta. Ndoziva kuti vamwe vanhu vanotouya futi handinyanyoziva zvamunoda. Mwana kuti usamuti prophet, mwati wamuti prophet wagona kutaura. Ndongodedzo munhu zvanotaurwa achingozviita. But rekaza tidzokere pane nyaya iyi because I'm sure kuti pane zvimwe zvine zvakaita kakusarira vanhu zvamusina kunyanzwisisa. Handiti Harare Magistrate Francis Mapfumo has dismissed PhD Ministries leader Wota Magaya's application for refusal of further remand. Magaya made the application on Monday morning before he was arrested on fresh rape charges. He will return for trial on February 2 this year, 2026. Magaya had made an application for refusal of further remand on previous rape and fraud allegations before Harare Magistrate Jesse Kufa. He subsequently appeared before Harare Magistrate Fadzaim Tombeni, facing 4 new counts of rape. Magaya had been out on $3,000 bail in connection with separate fraud and rape allegations. He was advised to apply to High Court for bail. Through his lawyers, Admire Rubaya and Everton Chatambudza, Magaya had expressed dissatisfaction with the manner in which the state had handled the case, claiming he was targeted and abused by the police. The police are abusing their powers. The laws is being misapplied in this case. If the intention is to go to trial, why are they arresting to investigate? Should they not investigate before arresting? Rubaya submitted. In opposing Magaya's bail application, the state argued that he was facing serious charges. Prosecutors contended that the issues raised by his lawyers were immaterial, asserting that his arrest was lawful and that he had not been over-detained. The state also noted that Magaya was already facing 4 other counts of rape. Ayo kando mafambire enyaya yekwapapa venyu. Antiti vakatombobuda zvaone bheuri yari yange ri $3,000 ndo mari yange iri kunike na maloya avo apa haasi kufarira mafambisirwo ari kuitwa nyaya. Handiti ndo mamirira zvakaita. Hatidi kuzoti mangwana kama kuzongocomplaina zvinozokadaiso mune makutonobvunza maloya. Inansi lawyer ngoro munhu kuti ndotoya ndototaura nyaya yacho ndotokudzai zvine zvichiitika just in case like pavanogona. One thing chiri good about nini pagona munhu anotaura kuti
pakarova agona mamona like last time if you guys still remember ndaitomboita kuti Magaya vagadzira stadium zvinhu zvekutadzwa nenyika imi mubozokwatasakana nations re amawanika but munoti agadzira stadium aiwa agona imi cause munhu anenge aitawo zvakanaka panoitwawo zvakashata futi tobva tangobudikira kuti uku ndoko baiza big time kwaitiko ndo mamirira zvinenge zvakaita saka musi wa 2 February vana vekuyadha momirira ndo pachange pane ngine ya baba venyu ndo pavachadzokera kumaniki ndoziva kuti vamwe hazvinyatsokufila bold yo matauriro kuita nyaya yacho manje ndo matauriro rudziwa unofanira kutaura with respect prophet wakawanzofanira kunyatsotaura wakazvininipisa wakarereka musoro because he is mighty man of God. I understand that guys. Ndizvo zvitondirwadzawo futi kuti munhu anenge ari pamachallenges akadaro. Why the reason ndichitoti zvine zvichindirwadzawo I understand and I know kuti umwe munhu angakatomirira kuno umwe munhu zoti takutopinda muweekend kudai angakatomirira kuti Sunday kasvika ndichaenda kwa prophet Magaya ndinonamatirwawo ndobatwa musoro anenge akamirira kuti ndichazoenda ndinotaurawo naprofeti zvichemo zvangu vondinamatirawo or whatever zvinenge zvaanenge akamirira. Saka ndinotokunzwisisai zvakanyanya kudarika manzwisisira amunotondiita inini handiti. But thank you so much nekunzwisisawo kwenyu kuti nini ndiri munhu anonzwisisawo nekukunzwiraiwo zvamunenge muchinikirina ndo mamiriro akaita nyaya yaprofeti. But ndisandaenda izvi zvakakosha izvi because ndozviziva kuti vamwe vanhu vari kujambiwa nezvinhu zviri very important in life. Vanhu vaya vari muSouth Africa, I may not how many times pandofanira kukuudzai but ndiri kutotaura izvi because mukana vanhu vaya vari muSouth Africa munomu vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana kuti mastudy permits. Ndiri kuti mazuva ano zvaanyore zvaizi batai kambani inonzi Education Research iyo inotungamirirwa naMukoma Owen ndidzo shasha vanokwanisa kukuregistera kambani vokuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. Vabate mutaure navo vanowanika panhamba dzavo idzo dziri kubuda pascreen ende vanokuitira uri kwauri ikoko ivo vari kwavari ikoko. Kune vari outside South Africa vanodawo kuregisterwa makambani muSouth Africa nekuitirwa zvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika zvese zviri kubuda zviri paflyer izvo. Make sure chete kuti passport yako ine entry stamp unokwanisa futi kuvabata zvekare vokubatsira zvinhu zvako zvotanga kutokufambira. Saka tiri kuti no work permit no problem. Education Research is the solution. Contact them. Namba ndo dzendakusiyirai pascreen mutaure navo mugare mabatsirwa. Advantage auende kwavari vanokuitira vari ikoko yori ikoko. Saka garai mavabata zvinhu zvenyu zvotofamba.